Makadi. Panguva ino wamuri kunzwa achitaura ndimai Gezi kana kuti gogo Gezi wepaChitungwiza Church of Christ. Kune avo vanga vasipo last Sunday makaruzirira. Isu vakanga varipo tinotenda Mwari mutsvene nekuti with such a wonderful service. For those who are unable to be there, chimbonzwirireiwo mutakunanzva. Simple. God bless you. Tinodawo, simba guru, Tinodawo. If you have any questions or if you want to come and join us at Chitungwiza Church of Christ, makasununguka kutibata pa number dzinoti 0774 347 122 kana pane dzimwe number dzinoti 0772 859 945. My name is Judith Chia and I hope you have benefited from this recording.